Right. Nhau yangu ndonzi pere nuguyo. Ndirimone panapa ndine lasibone panapa. Nenyaya kunditambudzawo. Ndakangotanga kungoti ndakarara so. Ndichita ndogo ndakangogarawo so ndichita madzengerero. Kona mukadzi acho yakuhope. Ndotoona mukadzi enda kutotanga kutora. Yangotanga ngoita sei kuita maronda. Ndikaenda kuchipatara vakanditi igender ulcer. Vakatanga kunditreata asi urwere huyauya huzvakupera wegender ulcer. Saka ndakazotanga kuita ronda iri. Vakanditi vanofungidzira kuti isyphilis oro inhingirikeni igonorrhea. Vakanditreata chirwere, vakanditora ropa vakanditesa chirwere huyauya madhiraut akabuda ari negative. Vakazoti varifungidzira kuti cancer, ndikatesta cancer. Ndatesta cancer. Maresults akauya achita cancer. Zvindaro ndakazongotiwo mukufambawo hangu ndinongonzwa kuti pane mukoma anoshereketa panapa. Saka urwere hwangu hunenge hune chivanhu mukati. Saka ndatambura handizivi kuti zvinofamba sei neurwere hwangu uyu. Saka ndasvikopa kuti nditsvage rubatsiro ndikakwanisa kuti ndibate vanhu ava vemajournalist kuti vandibatsirewo nekuti ndatendererawo muzvipatara umu. Ende ndasvika pakuti handisiro mari yekuti ndikwanise kuti ndibatsirikewo. Uyezve futi nenhau iri kuitikawo futi inhau yekuti urwere hwangu uri kuramba huchiendera mberi. Handichakwanisa kuti ndifambe ndichingodhischarge. Ndichita sei ndotochinja kana katatu kana ka4 pazuva. Saka ndomamira akaita nhau yangu iyi. Then kunewo nhau iri kunetsa iri kuti isanganisirawo zvimwe zvinhu zvokubuda mumhuri zvandingobatawo. Asi vakuru vachitaurawo vanotiwo ichokwadi ndo zvinhu zviripo kana vachizvinzwa kwa vechikuru kuti panenge pane ushereketwa hunenge hwakaitwa mukati memhuri. Nekuti nyoka, pane nyoka iyi inongouya inongondataka anytime. Ndogona ndakagara so ndokotanga kutamadzikirira. Ndototanga kutoona kana nyoka ichitouya kwandiri. Nyoka iyi ndotoiona so but inozondipinda iri mhepo mumakumbo. Haionekwe nevamwana. Yosvika ndigara pachironda ipapa ndinotoita zvekutosvetuka. Kutoti ndinotojamba inondibata kubva west kusvika mumabvu muno. Kumwe kwese kumusoro kwangu atako nekutsoka uko atako. Saka ndakutotadzoka nekufamba ndichatomukwanisa kana kufamba. Kufamba kwangu ngobuda panze kuenda nepagedhi nekudzoka chete ndinozvambira zuva. Ndinongoti kana ndakagara ndaingoti kana ndakagara so nekuti muMuHarare kana ndakagara so ama skati kana ndikati ndizvambara ropa ipe ndongotanga kuita kuenda kuita chadzimira so ndaita chadzimira ndotanga kunzwa kuona kunge chuni ndenjiona ngeri vision kunge chuni chikuuya so chotopinda mattress meme ndotochinzwa chifamba so chosokondipinda mumakumbo iri mhepo. Makumbo angu andotanga kutovibrata so kutanga kuvibrata but chosondigare ipa pane chironda ipapa zvokuti ndinosvetuka pambeta. Saka ndikatozopedza ndaregedza kutorara mumba imomo ndakutorara muno mudheni ndoma ndakurara. Saka masikatiwo kana vachipambe pauyo vaenzi pamwe ndakanetawo ndinongoendawo ndonozvimanikidzwa ndorara imomo. Ndakanzwa zvadeso ndotojamba pambedha ndotobva ndonogara panze. Mudzimai akatosvika pakutotiza nenhau yangu iyi. Nekuti aifungidzira kuti pamwe chirwere chepabonde. Saka ndomamira akaita zvinhu zvangu kutoti izvozvi kana vanhu vangu handikwanisa kana kuvachiengeta nenyaya iyoyi. Vanenge vachingoteererawo nhau dzamai kuti pamwe baba ndozvavakaita vakashirikita. Zvino mudzimai ndikamedza kutaurawo naye munhu akatoita move on. Saka ndotozviitira zvinhu zvangu zvese ndinogarawo nasesongo ndovanotondibatsira kundibikira kutiita sei. Ndokwanisa kuzviwachira ndokwanisa kuzviitira zvimwe zvinhu zvese. But dambudziko rangu iro nderekuti handikwanisa kufamba kuti ndikwanise kuti ndibatawo mabasa emaoko. Ndikwanisa kuti ndizviitirawo. Vanenge vaitawo tsiyo nyoro vanogona kundibata panhamba dzangu dzinoti 078
07871555746. mungadzokorora zvakare dzinoti 07871555746. dziri kuregistered kuecocation number idzodzo futi pakanzi peseneguyo ndo zita rangu.